manyerenyere dzingani Munyaradzi ndiwe sanganire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu. Ndoda kuripa nemombe 5 yani mbo dzako kutanemaredare ari kudaro ndi Brian Marimbita achitaura kuna manyerenyere dzingani Munyaradzi. Anonzani mukadzi wako? Mukadzi anonzi Chemudzimai Wake. Natale. Okay, taurako. Chikatanga kuitika ndakatanga kubata mamesseji. Saka inini nemukadzi wangu mukutaura zvaigona kuzoitawo sevamwe vanhu vakangofananawo nevamwe vataigona kutaka kuedzana. Saka iye aizonoposta mastatus. So mukuposta mastatus ndakaona Munyaradzi nemudzimai wangu achitumira picha rekuratidza kuti iye ari kutaurira mukadzi wangu kuti siyana nezvinhu zvakadai izvi. Ndikati uyu azviitirei? Iye akanditi maybe chinangwa chake angada kuziva nyaya iri kuitika pakati pedu. Saka inini handichazivi kuti chi ndochitiwo chipakadaro. Ndikati asi wapindura wani kuti thanks, which means kuti iwe wanga uri kuwirirana nazvo izvo. Vatangoti ini inyaya isiri nyaya yekuti tingabva tatoti ngatirwei panyaya. Then ndakatanga kumutsiura nenyaya yekubasa kwake kwavanoshanda vese vari 12. Ndakamuudza vanoshanda uku hanzi fango apartheid, vanoita zvekutengesa matenga emvura. Saka inini ndingati nemudzimai wangu tine mwana, asi takati sikugara tese. So inini ndichiuya kuatachment kuno kutodzidza kubulawa mberi mwana wechikoro. Ndakapinda basa paelimata ndakatanga kushanda. Saka ndakatangawo kuita maresponsibilities ababa ndichitoendesawo zvinhu zvaidiwa. Amai vachitonditi pasindova chakati handina musi wandakatadza kuita zviviri. Tikawirirana naye ndafunga kuti pamari yandokuwana shoma iyoyo ndimbouye kumba ndobvisa. Tikawirirana ipapo tikafambidzana kusvika tanozoona vanonzi Makoni waiwa sadombo panyaya dzacho. Vakatibuditsira grocery list, tikakwanisa kutenga magroceries, tikapiwa list rerora naMakoni zvine madates zvinhu zvacho zvese. So before taenda kunorora takatanga kunetsana nemudzimai manje ndichiti ini ndoda kuti patinouya kumba kuzobvisa mari wouya kumba, nekuti inini handichakwanisi kurarama upenyu hwandararama hwandirwadza nguva refu. Ndinonoka zuva nezuva ndichida kuona vana vangu pamba patezvo zviri zvinhu zvisingazobudi mangwana mangwana. Saka iye akaramba achiti ano kana mabvisa mari inini ndomboda kusara kumba. Ndasara kumba ndichada kuti ndibatanidze ABCD, inini ndibatanidze ABCD, then toita moving tese tichiwanawo space yeletri noti kuti ndiuye kumba kwakugara, nekuti urikugara namai guru namukoma. Ndikati asi ndo mai vangu izvezvi, ndo baba vangu, ndo vabereki vangu. Akati inini ndinomira nezvandataura. Saka ndakaona kuti akutoramba chinezana. Ndakamuti it's okay, tichauya nemari tobvisa mari toita zvamataura zvavo. Pandatombomuti asi chiri kukutadzisa kubva kumba kwenyu chii? Haisi nyaya yekubasa iro. Ndichiramba ndichiti asi inini handifarire kuti ushandire paenvironment iyoyo. Panoitwa zvinhu zvakawanda zvimwe zvacho waitotaurira zvakati zvinoitika kubasa. Mazera ndikuona kubasa. Ndotomuti asi environment iyoyo unoonawo ichiita here munhu ari married. Saka takasvika pekuti takazotongotenderwa kuti tiuye kumba kwavo kunorora musi wa30 tikatotorwa 30 September tikatotorwa last year 2023 30 September
tichibva taenda kunobvisira mari. Sadombo waripo ndo waitodaidzira mari. Saka tiri pakubvisa mari pane pakanzi hatezvazvo. Tinoda kuti munyanyobvise damage nekuti pamwe pedu takabatika tiri kurwadziwa. Saka kumwe kwese hakuna basa kana mukazodzika kuzasi pamuda kumhanyirwa hakuna basa. Isusu mukatongoti bhadharira padamage matisunura tafarawo. Saka nekunegotiate pakanga pakaiswa 2000. Nekunegotiate patakaita isusu takazokwanisa kubvisa $600 padamage. Tichibva tadzika padzasi nelist repo tikabvisa wana vhura muromo ndiro makanizwa nani matekenya ndebvu badza musikana ivo vakatonhonga mari yavo $150 wana tete. Hatina kuzokwanisa kuenderera mberi nekuti mari yedu yakanga yapera. Saka nekuita patakaita izvozvi ndaitarisira kuti ndinge ndichipi hongu yangu ndichigara nayo. So takaenda kunokumbira mhuri. Baba vakati hatigoni baba kuti tikupe mhuri yenyu. Tikati konei, zvikanzi hamuna kuroora apa. Tinoona sekunge makabvisa damage. Tikati ndizvo zvazvo zvamataura sababa hatigoni kuzvipikisa. Asi hatizozivi kuti zvimwe zvacho zvatabhadhara izvi ndezvii. Zvikanzi anonetsa manje mumakutotipa pressure kuti tipe mhuri. So ndakatiwo ndiwaudza chokwadi kuti nezera redu tine mainsecurities, tine zvinhu zvakawanda zvatinosangana nazvo. Ndakabuda pachena ndikati mazuva ano handisi kunzwanana zvakanaka namaita vananyasha nenyaya yekubasa kwavo. Kubasa kwavo kwakataurika zvakati zvinova zvakaita sezvinyadzi ndakuzvitaura pamberi pavo kati zvakataurika kubasa kwavo. Ende pawakandiudza ndikati wati saka imimi makatarisana sei nemukuru wenyu webasa? Basa uku kune muzukuru wangu aisenza apo. Saka senza ako ndakatomboenda awa bwawatopiwa maintroductions naye. So ini ndaikotarisirwa kuti wari safe. Saka vakazouya manje vachimbotaurawo nyaya vakati ko muchemwa wasi kuuya kakubasa watosvitsa wiki. Pamuchemwa wari kunzi paina kabhati ndiwo mukuru wacho webasa. Paina kabhati wamuchemwa wane wiki wasi kuuya kubasa. Wasi kuuya kubasa vari kunakirwa nemagaro amaivaiso. Ndikati saka iwo wakatarisa paivo ndiudzwa zvemagaro. Ndakatobata muromo ndikati nhai zvinorevei. Saka zvinova zvinhu zvekuti zvakanga zvakandibata kuti saka ndoko wari kushanda asi ndokati bhaikoko havasi kuda ende havachakwanisi kuuya kumba. Kubva 30 September pandabvisa mari havana kuuya kumba. Wakazoya kumba this year muna January. Mushure mekunge ndasangana nawo naye uyu Ndingani. Ndikati Ndingani patanga kunditi ndakatoti ndichitobvawo basa ndapfuura nerodhi yavo ndikuti munhu wangu haasi kuoneka barega ndidi ndimbopfuure nerodhi yekubasa kwake. Ndikusvika ndikuona murodhiyo vanhu vari kunanaidza. Ndikati vanhu vari kuwirirana kapa ndapinda nepakati pavo ndikati ko iwe ndiri kukufonera neusi kudaira foni. Uyu ndobva atanga kunditi wadi bho sei maraninzi. Ndikati ko iwe unonditi bho here chiyoyi ndotamba neyo here. Akati aya hautambi neni. Ndikati iwe hauzivi kuti uyu mukadzi wemunhu hauzivi kuti mukadzi wangu svika ndozviziva. Right. Saka akabatora rodhi yaida kutora achipinda pamabhizinesi kanzi handisikuenda handisikuenda neko akasara namadhamu. Sara namadhamu koiwe unenge uchiita sei chipana mutsiura handidi kuzviona futi akazvidzokorodza. Ndakavaona parenga November ndambovatsiura muna October panobuda nemabhazi paya. Ndikati ko iwewe uri kuita nezviya handakuenda kumba. Ndikati wakuenda kumba. Saka uyu nguva dzacho akabva ati ndo zvatoita zvapana unoteerera zvandotaura inini. Saka ndakatoona kuti ngatonziva kuti panapa zvakuda kuitika sandizvo pandati oreti ndakuenda kuti kumba. Ndichitarisira kuti mukadzi wangu achasiya zvakanga ambowirirana nemunhu waanoshanda naye uyu zvekuda kuenda kumba wese. Zvisinei pakasvika kusvikashika inini ndakanda kutofamba
wakakwira muchikatika wese wakaenda wakandisiya ini ndikafamba netsoka ndikanovatekstirawo meseji ndasvika kumba ndikati zvino zvamuri kuramba muchidzokorodza zvinhu zvandakangoramba saka zvinoreva here kuti ndo zvamabuda izvi takaramba tichingotaura nyaya iyoyo kuzosvikawo pekuti third encounter 16 February wakaonekwawo nasabhira wangu wandakabatsirana naye kutakura zvinhu zvemaroro natezvara akati ndaona vanhu unogara uchinzi because aitozviziva kuti ndini handisi kurarama life iri nomo ndakandatowo munhu wekuti kunyange ava vanozviziva kuti ndaivaudza kuti ndiri kukwanisa kudya serebhita wakandiseka wachitoudza mwana kuti baba wako wakurarama neserebhita saka third encounter zvina cosmos ndamuperekedza apenda kuchechi 6:35 aona mai uya una dingani abva zvamuremera adzoka panditsvaka chibataonaka handiti aiwo unongotingoti nyaya dzako but hai ndakaremera ende ndabva kuchechi kuti ndiregere kutaurira muviri wangu waramba ukaona uri pai murodhi waifamba wese vanhu vanoshanda wese kubva tingati basa ravo waiti rinotanga na 8 kusvika na 5 saka normally awaiti vanenge vari wega but kakawanda kacho pandaitomboendako ndaisvika sedza uyo anenge abuda obva asvika kana kuti anenge ari kotoona bhegi rake kuti munomune munhu ari mubhada hapo so nyaya yavo yekuti ndinozoda kuendesa mari yebasa after week inyaya yekuti ndakanga ndichingoinzwisisa but nenyaya yekuda kwekuti avo pandakatanga kuvaona vari vese ndakabva ndatonza ndandidi kuzviona futi saka zvekuti wakazoda kusangana wakada kuzoda kupanana mari dzebasa ndo zvakanga kutsanangurwa but nguva idzodzo ndaisatarisira kuti ndingaone mudzimai wangu aine mumwe munhu wechikomana nguva dzakaita se 6:35 ini ndakataura navo ndikati ndafunga kuti muchandiudza nyaya yenyu mamuchiteina munyaradzi haana kuaendi tichibva tangosvikawo pabasa pavo yaiwe Friday musi wa 16 February saka 17 February takazongosvikawo pabasa pavo patafona ndakanga ndina mukoma namukoma wangu mukoma mwafona mukadzi bauye wati kochi chiri kumbonetsa wakasemunhu aida kunzwisisa wakada kunzwawo saidi ramairoyawo wanzwa mairoyawo achiti uyangu wanzahasha ari kundituka uyu ari kuhanditrust asi chokwadi uyu ndaigara ndichimuudza kuti ndiri kuita hasha hatisi kusangana pamwe pachoka inyaya iri very simple ndendiri kutaura naye zvinhu zviri direct obva tanga kuti ini ndine zvandiri kuzvidzidzisa zvinyi wakatanga rini kungozvidzidzisa hadi kuba kuuya kumba iwe uya kumba saka nguva yakafamba so ini akuchibvunzwa namukoma akati hasha bandatotanga kutotsiurwawo namukoma asi nini kana muchitaurawo mutaura zvakanaka sosunga tandizvozvokwadi saka nguva idzodzo mudzimai wangu aiitaura namunyaradzi dingani pafoni saka foni yake yakapinda mamessages andatora foni ndatora foni iyoyo yakanga ine message yanga yabva kuna dingani yanga yakanzi baby dingani achibva aona kuti haana kupindurwa ba kana iyi ndo yakanga iri message yacho achibva aona saka waitaura ubva clear machatsi aona kuti haana kupindurwa akaedza kuda kufona vadairwa namukoma ndo wakanga ine foni vahanzi Natali ambobuda vaachiisa message manje I don't understand abuda kupi hatina kumureply vaachidzoka kuwhatsapp yakwe vada kudeleta message yake yaangati baby yayi hatini message ndandatona ndadzika nema messages ndikuona zvinhu ndavhura foni yavo
akutanga kuona dhinani akaiswa pawallpaper nemudzimai wangu. Zvinorevei izvi? Ini waindira mbiro, ini handizvizivi. Ndadzika nemamessages futi. Monday 18 December. Mudzimai wangu achitaura nasisi wake. Akatumira sisi wake message yekuti aya akanga ari mameseji abva kuna Munyaradzi. Saka akaforwardwa kuna sisi wemudzimai wangu. Yakanzi Rutendo akauya hani kumaTare. We will tell you I had blocked your number cause waizofona akaita drama. How are you? Ndikukosora. Mchafona ndandega. Love, okay. You didn't pick up but everything is fine. They are going to money. Mudzimai wangu vachiti mamessage yayo. These are text messages from Munyaradzi manyerenyere. What's your take on it? Remember I told you kuti something was up. Pakandisira text iri pazasi. Ndararisa went kushow nezuro. We will tell you what happened nezuro wacho. Ndo mamessages aitaurwa Munyaradzi manyerenyere nemudzimai wangu nasisi wawo. So zvakaenderera mberi kusvika kuti inini pandakasangana naMunyaradzi ndichimuti Munyaradzi handitambi newe pa. Munyaradzi akanosangana neshamwari yandakambotamba nayo. Vanototamba wese neshamwari yake iwe. Shamwari yake vanoiti ko iwewe mugenga wako uya hapo. Mugenga wako uya akazondita rafu pamberi pevanhu. But haina nditambi naye chichichichi akutoteerera pari. Saka shamwari yacho yakabva yati ndikuenda kujimu ndokwanisa kupfuura nepabasa pako. Zvisinei akapfuura nepabasa anonzi Tawanda Veremu shamwari yaMunyaradzi. Akabva atanga kunditsanangurira akati Dhinani ndo hunhu hwake akambozviita kwandiri. Izvezvi ndarara kumapurisa ndichirarira nyaya dzadhinani akaponda munhu akakanda munhu njanji asi ndaiwepo. Saka zvisineiwo ininiwo mukutsvagawo nyaya dzangu ndakazoonawo mudzimai wangu achitaura futi nasisi wake. Sisi wake wakamutekstira. In fact mudzimai akatexta akati pakaipa sha kuna sisi wake. Zvikanzi nasisi wemudzimai wangu waipirwa nei? Mudzimai akati Munyaradzi akasungwa nezuro. Apa ndandisa ndapiwa mari yangu. Zvikanzi ko why? What happened? Zvikanzi yo be patient what stand with them in time of need. Uya akati hanzi vakarohwa munhu iye neshamwari yake. Apa munhu wacho ainzi akarohwa kani. Yo sisi wacho wakupindurawo wakati asi vanga vakadhakwa. Mudzimai akapindura akati but ari kuramba ari kungoti akangomba mambama ndobhatiza munhu akazonongwa akapondwa kwakuendeswa kuchipatara anga asiri kutaura sha. Kubvasani zvikanzi nasisi wacho atori kumasales. Mudzimai akapindura akati munhu akatanga kutaura nezuro bvaasungwa nezuro so iri kuenda kukoti nhasi na10. So sisi wavo wakabva wabvunza wakati wakabva taura wakati all I'm thinking is praying right now. Iye ari kupi? Zvikanzi waripo waroda kuenda kukoti hanzi nawo wanga vamukoma wacho wainzi mukoma wacho waripi? Zvikanzi waripo waroda kuenda kukoti hanzi nawo havana kuudza mai vavo. Zvikanzi yo mai vacho vanofa neBP kunge achidaro ndisisa. Mudzimai akati hameno but ari kuramba vari kuti hameno akazomurowawo. Sisi akatoti zvinogona kudaro. Mudzimai akati hameno zvonzwikwa kubva kukoti. Zvikanzi munhu wacho anenge akuita utsinye nasisi. So zvisinei mudzimai akabva achitumira picture kudare ranga riri munhu wacho arohwa nekuti haina kuzokwanisa kuruona ndakutsvaga. Sisi wakati
kopiki wari wanipi? Mudzimai akati ndatumirwa namukoma wacho. Sisu akatoti hanzi amanaka zvekurwadziwa waonawo mufananidzo. Mudzimai akatotumira meseji ipapo akati apa Munyaradzi ane shamwari yacho wauya wariiswa asi hapana zvavari kutaura. Sisu akati watoriko kubasa. Zvisinei mukomana Munyaradzi akabvaudza mudzimai kuti ndiri kurumwa panapa but ndiri kutya kuenda kumba. Zvikanzi ari kutya ani muconversation. Zvikanzi amai wake ndiye last born saka wanomuda ndiwo madzimai. Mudzimai vangu ndo zvaaitaura muriva kuna sisi wake. Saka vachienderera mberi kudaro, sisi akazochibvunza vakati chii chakaitika. Wabva wazochiti they are lucky ane maconnections and mai veshamwari yacho vane tumari nemaconnections. Zvikanzi hope nasisi wacho hawabva ivo. Zvikanzi yeah, but they are being charged in attempted murder. Zvikanzi yo mwari wangu nasisi wacho. Zvikanzi pakashata nemudzimai. Zvikanzi nasisi wacho akawanikwa kupi? Zvikanzi hanzi kunjanji. Mudzimai wangu akaenderera mberi akati ari kuti wakazomutera vakamurowa wakamubira $200. Sisu akati so it's their weight against his. Zvikanzi ehe. Sisu akati pakaipa. Mudzimai akati Nati, I feel like we should pray for the presence of God to be present in everything we do. Let Him, Holy Spirit, guide us and show us the right way, so that whenever we pray, His presence blesses us. Saka zvine futi nemaVoice notes vachizvitaura epawhatsapp aya vachitaura nyaya dzavo. Kunyange kutoenda kwandakaita nemari kumba kwavo zvirimo mamessages futi umbo hwacho huripo ndinawo pano. Mudzimai achiudza sisi vake kuti hanzvadzi yangu yakanga yati chimbomira zvekuroorwa umboende kuchikoro. Zvikanzi asi baba vakati regedza tigoone kuti anouya nemari, kana tichinge taona mari yavauya nayo ivo vachaenda vasikuziva pakuti havana mukadzi wavo vari kuizonge vachigara naye. Saka ivo ngavauye asi tichivati mabhadhara damage ende haubvi pano. Kana wafunga kuda kubva pano usadzoke pano. Mudzimai haana kundiudza. Ndakabatikana ndichiona mamessages aya vachitaura nasisi wavo zvine maVoice notes. Umbowo hwacho huripo. And dedi wari kuti tichaona kuti anenge abvisa mari kuti akutore, and kana akuda mhuri yake dai matsvaga penyu pekugara. Apa Brian ari kuda kuroora tonogara kwamaiguru kusvika apedza school tozotsvaga pedu. In the meantime tenga zvinhu zvenyu. Ava vari kutaura nasisi wavo wakati I'm confused ndodii. Saka ndo pandakachizononzwa maVoice notes. Pamusoro iyi changamita. Since everybody has
inini ndakaenda kungonzi nemudzimai wangu ndakutsvagirwa mhosva wakazoonekwa nababa wangu uine mumwe musikana. Ndikati handifambi nemusikana, handina musi wandakafamba nemusikana. Saka zvisinei ndakatozvibhilivhwa ndikati pamwe kuda hameno handichatozivo pamwe zvinhu zvakatodii zvakaonekwa, asi zvakaramba zvichienderera mberi. Saka zvakachizonoitika ini ndichitaura nasisi wake mushure mekunge nyaya idzi dzasimuka dzatosvika ipapa, ndakavabvunza si vacho ndikati Munyaradzi namairo yavo vanombonyatsowirirana pakutii, because nyaya dzavo dzoramba kupera ubasi vanonge vaswera vese vakuperekedzana nekumba, saka zvichiri zvebasa. Saka mukudaro ndakachizonzi nasisi wacho iwewe unonzi kuti wakaonekwa uine musikana. Ndikati nani ini handifambi nemusikana, zvikanzi wakaonekwa narufaro kureva shamwari yavo. Saka ndakabva ndatadza kuti akandiona kuti ndiani, iwo ndiwo wanotoziva. Saka zvakamira zvakadai, iye akazotinditumirawo voice note asingazii manje kuti inini ndakanga ndakonfisticata foni ndaanayo mumaoko mangu. Saka iye paakutaura akutotaura achiti ari kutaura nemudzimai wangu, shamwari yavo, ndiye ane voice note rekutanga. Ndinoona kuti satadza ndibvunze kuti hanzi makaudza mukadzi kuti makandiona achifamba nemunhu kana makandiona kuchiwatiwati senyaya dzingandimunhurokunzwisisa kuroyedzetsana dai aitopopota bvandikatira foni. Saka ndinonzwisa kuti nyaya chona ndei yakada kutobvunzwa nyaya dzino ndada kutoshaya kuti wenina wacho ndandapindiro papi apa baaruwanga kutondikokoti vachinhanzi ndakaenda uvhengere kana kwazoenda uvhengere ndatanga kuti wakazomuona sei wati ini ndakatoziva kuenda uvhengere handitozivi kuti january ngeini ndakatova uvhengere ka1 ndachobvunga kuti ka1 chete. Saka ndinonzwisa nyaya chona ndei vozi murume wako akationa murume wako wacho ndakamuona murume wacho ndakakudzari kupi. Saka ndinonzwisa kuti haufa unoma kundipinda toda kuti tiende pane mavoice notes ndainzi inini ndinganzvinga kuti mukadzi wangu ndinandira chimwe nemusikana hamuzimumairwa here haudzive kufara here wati Yeah, it's very wicked. So, and the wicked shall finish. You take over. I think my next get 3 years. You are from Jordan, taking a Monday. RaMambo to the Monday. Anyway, and I let you go through my put right mudzimai aitawo achitumirawo sisi wake. I'm 6. Masumba kana ungoda mimvura nepakati kuti hapa honi pamari ndowa ramafoto wakatisehoni pemari mbuta kuti asina tasaya zveupenyu hanzi the weekend shall finish you perish you soon perish haunari tikayafuna success yacho ubva wafanisha pera Saka zvakabva zvachizoitika manje inini ndiri muconversation ravo iwo ndakashamisika sisi wacho ivavo vari kutaurwa navo vachibvunzwa nemudzimai kunzi ko watii kuna munya mboho wacho ndirwo urapa zvikanzi nasisi wacho vatora meseji akati wanonzi bata wana. Mudzimai akati okay watii kuna bata wana. Saka inini semunhu wekuti ndairamba ndichitsvaga zvakawanda ndakachizovhura dhayari ravo apa rakanga rakanyorwa kusangana kwawakanga waita namunyaradzi
rega nditarise pepa racho, asi tinazvo zvese. Yeah. Mudzimai wangu ari kunyora musi wa 22 November 2023. Inini naye tiri pamwe chete, asi akanonyora muDare rake. Ainyora zvakawanda, asi apa ndo patikuda ndopa nenyaya yekurara kwavanoita vese. Mudzimai akati, yesterday I was so horny and I had expectations but they were not met. I felt used. He just took off my panties without any kiss or foreplay. Gave himself a hand job and then ended me. As well, as always, he was good. But he got to come and I did it. It so felt unfair. But what can I do? I was hurt. Munya didn't care about me, but himself. It's okay, I guess. Shamari yake yawakaponda nayo yakauya kwandiri musi wa 2 March ikanditi makambondibvunza baba nezvamairoya namunyaradzi. Nhasi ndauya kuzokonfirm mairoya namunyaradzi vanodanana ende vanorara kwese pasina protection. Chinangwa chake ndochiziva, handicha disclose, ndiye aidaro, handicha disclose, asi ndiri kutyira upenyu hwenyu mukoma kana zvichiita siyanai namairoya. Kana mukazofunga kuda kuti pfekai mukoma, ishamwari yake kudaro. Ikati paya pachakanzi tasungwa tafarirwa, uyu mukomana uyu akafoira chikoro chake amene akaita sekumashuru. Inini ndakagraduate, saka iye haasina life, akundiitisa zvinhu zvese kupondwa kwakati kwa munhu. Ini ndaiwepo asi handinakuponda munhu. Ashley Mhlanga munhu wacho akapondwa, saka iye akauya kuti neconfirmation yekuti vanhu ava vanodanana ende vanorara vese. So Munyaradzi manje akuchida line manje remudzimai vangu. Foni ndakaitenga, ndatora foni, iwo wakuziva ndo mune humbo. Wakatanga kundinetsera foni iye nemalandlord kubasa kwake. Vatanga kunditi hatitambi newe bayo. Uri mwana mudiki, iye akanditi bamnini mukanditsvaga munondowana. I think ndakambokunyararirai isikazivi kuti akanyararira pachii. Saka akanga akutondithreatena zvekuti kana nanhasi ndinototya kutofamba kutoti ndinge ndiri kutoita zvandiri kuita nekuda kwehunhu hwacho. Okay, I think wamonisa humbo wakadzika iyo iri kutaurwa muno muDare. Ukakasika kubvuma nyaya yako unoona kuti kana mutongo wacho unowedzera, uye ukanyepera Dare rinokwanisa kuti vese vanajena ndebva musoro vese ava vanhu vajaira kunyaya idzi. Saka zvinotokumbira kuti kana zvaiitika zvinoitikawo kusaziya kana kuti usingazivi maimplications azvo. Iwe kunyanyanya iwewe mukadzi ndo unonyatsoziva zvakaitika, kuti kana waidanana naye zviri nani kuti ujereze kuDare, uye kana uchida imba yako murume wako anochiona kuti anoonawo kuti zveshuwa mukadzi wangu abuda pachena, haachadozviiti, nekuti hakuna murume anotendera kuti mukadzi wake waanorara naye arara neumwe murume. Izvo zvakasimwa zvakadaro naMwari. Saka kana usingachadi murume zviri live, nekuti ukuona kuti marriage yenyu ichingotanga haisati yaenda. Saka marriage iyi inongobva yaputsika ichiri kutanga, pane kuti muzopinde mumarriage murambe muchienda iwe usingagutsikani nemurume iye, nese muchiri wana waduku. Saka tinombopa iwe mukadzi asati apindura kuti zvataurwa izvo unoti chii, waidanana here naBrian.
kana kuti na grind dinani okay dinani kana kuti kwete saka kubva pakutanga kutaura kwaaita ndizvozvo takafambidzana kaita sei akati ada kuona tikabvumirana kuti auye tikabvumirana kuti auye kumba but tazogara semarathon rider ndakagara shuwa nehanzvadzi yangu pasi mazuva acho akutosvika akanditi maitira muri kuita hongu ada kukurora hongu ndibaba vemwana wako but shuwa here ndozvauri kuda nemanzwira andinomboita ekunetsana kwedu kusingaperi tinoramba tichinetsana kana une point but ndandafunga kuti ndiite sei ndirorwe nekuti chii nekuti ndiye baba vemwana wangu hongu tinganetsane but ndiye mwana ndiye baba vemwana wangu ndazogara ndakazozvifunga pane zvakawanda zvinoitika pakati pangu naye sekutaura kwaita ndakapedzisira ndisingachaendi kumba kwavo nenyaya yekuti aindimbunikidza ndikaramba kusangana naye anondibvunza kuti saka ukusangana nani ndinoda kuti nemunhu wari kusangana naye ondiitira zvenharo otoita zvekutondibvisa oita zvaanoda ndomutaurira zvaunoita handizvide handizvifariri but still aingoti sorry zvepapo asi zvinhu zvakaramba zvichiita sei zvichiitika kupedzisira inini ndandisingachakwanisi kuenda ende ndakamuudza chokwadi handichakwanisi kunge ndichiramba ndichiita sei pakutanga ndaiwanza ndaingoregera kuya ndaingotsvaga zvekutaura handisi kukwanisa kuudza but ndo zvaindiita kana mukamubvunza anobvunza ende munhu wekutoti ndandisisiri comfortable naye zvokuti andibati because tiri kuona apa achitaura hapasati paane rora madamages chete akabviswa emwana wamakaita ende hapana rora kuti tingataure kuti pane rora rakadii rakabviswa saka ndo zvatoda kubvunza kuti uchiruda here kuenderana nemereji kana kuti hauchadi nekuti tiri kuona kuti kwaane kusangana kwava kuita nevamwe varume kana neumwe murume ndobva ndangoregedza kutaura kwaita achanoprovhaidira mwana wedu anditi hazvisirizvo hazvisi consistent zvinoitwa kuti paafunga nepandinomuti pamwe pacho ndingoshora haasi kuda asi kubasa ari kuita sei ari kuenda ndochikuti alright fine iwewe chitenga ngatichitei $6 toitenga paketi remwana wedu remapamba rinoita $12 haangashai $12 ekutengera mwana mapamba tata kuita tichiita sei ndatotora haasi kuda it was means dzekuti tisangane pakati pamwe pacho I would not ask handibvunzi ndinongoita zvandofanira ndichiita paanokwanisa pacho kana paafungira kuti ndozvaada kuita aingoita ndobva azouya ndobva mazuva ekuti auda kuenda mari yake yakwana ndikagara pasi nevanhu vomba kwedu ndikavaudza ndati no ini nhangu handita sei handisati ndakuda zvekurorwa ndakavabudira pachena kana handisati ndakuda kuita sei ivo vakati no its fine tazvinzwisisa kuti hausati wakuita sei hausati wakuda since vati vakuuya tinozogokudaidza musi wacho wozvitaurira wega semataurira vaita sei awaita musi wacho zveshuwa vakauya vakaenda mari yavo handauzodaidzwa because mari yacho yavanga vauya nayo yangaita sei yange yaperera padhameji zvichibva zvadaro ende kubva kumashure ndopapatangira nyaya yamunyaradzi kubva kuDare ndichitanga kuenda kubasa zuva randatanga kuenda kubasa takaita mahours ndinaye achinditi iwewe chaukumbonyanya udida kuenda kubasa chii
chekuti zvakatokunakira kusiya mwana chikumba uchiti kuenda unoshanda. Ndikati no, ini ndafunga kuenda unoshanda. Reason yekuti ndishande yange iri nyaya yekuti ndaona kuti ndizvo ari kuchengeterwa mwana wangu, ndikugara kumba kwedu, vabereki vangu vari kuprovide, hauzofili comfortable kuti vakuitire zvese iwe hauna kana chauri kucontributa pakuchengetwa kunoitwa mwana wako. Ndikafunga kunotsvaka basa, ndikatanga kushanda. Akanditi iko kubasa kwenyu ikokoko unongopiwa mari yaunobva watosiyira mwana wako kumba, tigarei pasi. Ndikati no, ini ndokubasa handisi kuzoita sei, handisi kuzoregedza kuenda. Ndozvandakamutaurira. Akafona rimwe zuva anditi musikana kubasa kwenyu pane zvaanditaurira ndiri kunzi ndakaonekwa ndichimuperekedza. Ndikati iwewo uri kupopotei, kana usina kumuperekedza unomuperekedza. Ndobva anditi ndikuda kuti uende kubasa kwenyu. Ndikangonzwa kuti ndikati kubasa handisi kuzoregedza kuenda. Ndakamuudza kunyanyotaura yakanyanyorerekera kuna Brian kumidza kusvika uku ndobvunza wako mwana change kuti neuyu kama wako wakamira zvisenge. Ndopakatange relationship yedu ndeyebasa. Tiri kubasa, he is older than me. Ndaimuona sehanzvadzi yangu. Akatondibvunza musi wacho wati akatoona tichinanaidzana, akasvika akapinda nepakati pedu. Mangwana acho akayanga ndibvunza akanditi ko ndezvipi tomboti iwewe handiti neuyo na Brian urikutaura kuti hapana chiripo. Hapana. Zvichireva kuti kana pasina na Brian you are free to entertain any other man. Zviri kureva kuti utori newamwe varume vari kusaidi kana murume mumwe ari kusaidi handiti, nekuti hausina relationship na Brian. Hazvikutadzisi kuti uite relationship neumwe murume ari kusaidi handiti. Wazvinzwa Brian? Ndazvinzwa chakamira. Nhau yako inhau yanga yakanaka, asi dambudziko riripo watotaura wega iwe kuti wakabvisa madhameji. Ayo. Sorry. Kana tichiti roora teroora, tinotaura zvinhu zviviri kuti waroora mukadzi. One, wabvisa rusambo. Two, wabvisa danga remombe. Wakaita here zvinhu zviviri izvo. Rusambo handina kubvisa, danga rababa handina kubvisa. Saka hausati wadii, hauna kodzero yekuti uti mukadzi wako chiro chawakabvisa madamages awakaenda kundopoya machorwa wakandopoya mumusha maiwo unonzani Natasha mumusha mamakuyana ukandobhadhariswa madamages ndo palisi yako inokutaridza kuti wakaita madamages. Saka hapana irora rawakabhadhara and hauna claim yekuti uti mukadzi wako. Pamusoro ichanga inini kusatonzwisisawo ndakutotanga kutozvinzwisisawo ndine magrocery list andakapiwa ndakuda kuti udziwa kudyiwa mukwasha mukuyu hauperi kudii kudyiwa anoziva pachishona izvo kungodyiwa kwekuti wakadii wakadara nemwana wako asi hauna rora rawakadii kuti uti mukadzi wako hunge wakaita zvinhu zviviri izvo wakabvisa rutsambo wakabvisa danga mombe yamai yababa nedzimwe mombe dzinodiwa dzedanga ndokuti uti ndakarora mukadzi like izvozvi zvaakuklema mombe 5 iye uyu arikutaura kuti inini newe handina chii handina kuroorana ichokwadi hamuna kudii kuroorana. Saka iwewe mombe 5 dzaunozondopuhwa unozodzipuhwa sani iwe usina kunge wakaroora. Zvakataurika musi watanoho zvichibva kuna baba wacho wakati musamhanyirei nekuda kuenda kuchimberu
vanhu vaiziva zvinhu zvavo zvavaita kuti mwana wavo sekutaura kwaita kuti haasi kuda kudii kuroorwa. Asi kwandiri inini aidi kudira pachena chichitonotsvaga machira emadheko, machira akapfekwa pai aitonditi hati pamberi nyaya dzacho. Basi hausati waroora, uri kupanzwa? Hauna kuroora mukadzi. Kuti tienderere mberi nedare iri, iwe usina kuroora hazviiti, haasi mukadzi wako. Wamunzwa ari kutaura kuti ini nditori nevamwe vakomana kana kuti mukomana kunzi kwako iwewe. Angange ari uyu nekuti uyu ari padare, but kana nhasi izvozvizvi akataura hake kuti mukomana wake, hapanai chatinoita nekuti hauna kuroora asi mukadzi wako. Ndosaka ni hurumende yakuti madzimambo tinofanira kuti tirodze wanhu munhu wese anga aine bepa rekuti waroorwa, uye pamanditoriyo takataura isusu kuti 1 tinobvunza kuti wakabvisa mombe here, wakabvisa rutsambo here. Ndo kweseni yekutanga, wakabvisa rutsambo here? Ehe. Kana mwakanyepawo kuti akabvisa, isusu tinenge tisikazvizivi, totonyorawo certificate kuti vanhu vakadii, vakaroora. Handiti mangwana vakazoti takazenge zvazvawo izvo, asi ndo requirement yekuti munhu akaroora pachiwanhu, kuti uti munhu ndakaroora hunge ndabvisa rutsambo, hunge ndabvisa daka. Kana tiri zvekugara tichitisana vana tichidii, ndo anonzi panobviswa madamages. Maamuri kuita mapoto. Saka pamapoto zviriko kuti vanoita mapoto makaita 6 months here muri mese kana kuti mo. Kana makaita muri mese munongoshayana maproperties. Muronzwa kana makambogara mese mukaita 6 months chaungatoite kana aine property yako ndo chaungakwanisa kuti aiwa aniyo ngatishayane maproperties atakagara tese for 6 or 1 year. Ndo mutemo uriko New Marriage Act. Saka nhau yako hauna kuroora kuti timuti chikomba. Wazvona? Ndo saka ndati apa ndaida kuti mundibatsire. Pandati tichinge taita zvatakawirirana. Mawirirana ndo zvatotova kuti zvaungaite mune kumuwirirana zvamakashanda mese ndo zvaungauye tokugoyerai muri mese. Asi kuhamawo dzangu kwakewo vanhu takatopembera even kana mufundisi wavo wekuchechi kwavo usiku hwacho waiwepo wachitotiwo zveshuwa. Uri kunzwa here kuti unzi wakaroora mukadzi hunge wabvisa rutsambo, hunge wabvisa danga, mukadzi wako mapoto munodaidzana muchiita mitambo yenyu yechi pachirungu vanoiti engagement pa anokwira ndege kuenda kuUK unoona engagement party yamakaita pari pachirungu nekudaidza vanhu kuti tauda kuzondoroora tichechi mukadzi nemurume, handiti engagement party. Saka ungave usati wasvika pakundoti uyu mukadzi wako anga achiri maprocesses ekundirenda kuti aite mukadzi wako, but aramba asati mukadzi wako. Madamages akabviswa kunatezvara madamages emwana wawakaita naye. Saka Dare harikwanisi kuti rikubatsire nekuti haasi mukadzi wako. Madamages ngekuti mwanatezvara wako wakabvuma, iwe wakabvuma kumanatezvara kuti ndakarara nemwana wenyu musingazivi. Saka vanatezvara hawarambi kuti mwana atore zita rako because vakatora madamages. Asi nyaya yekuroora iyi kana yekuti uyu mukadzi wako kunzwa kundaita hauna any claim. Kana you can sit here and waste a lot of time yezvinhu zvauri kuziva kuti this woman was never your wife.
tatomboita iri kuti vaone nyaya dzekundonyora tichida kutoikata pawanga wataura kuti ndakandoita zvakati ndikabhadhara zvakati bada kuti vaone zvekundonyora apatonikwa kunzi rora hapana rora asi mukadzi takatozviona kuti tangoti zvinabva zvichenda mapepa kuti tapindure toti anopindura mhosva iyi ari kunongodana navo vanodana navo ichaparodza ari kutondodana ari kudana navo ari kutodyobota tenga magrosa vachitenga ope zvese zvanga zvitaurika mafunga mazhinji kozvishuwa pane zvandimubvunza nachikumubvunza wamene nachibvunza pane paati anzi manotsi anga achisakaiswa matambo inanogona namuda nemukadzi wake sikuzviona aiwa kana inzwa kubota uri kudya bota tibvunze uyu timubvunze izvozvizvi kuti hausi kudya here bota anotaura aunodzosera mashure mauya muno kuzotongwa nyaya handiti zvino nyaya yaonekwa isina zvimwe zvetoda kuziva zvino asi danga akarora iwe bota uri kudya wangaine mhosva urunzwa danga akarora mhosva zvakawanda zvirimo zviri kuratidza kuti bota uri kudya danga akarora wangaine mhosva asi nekuti uyu haana murume saka kudya kurara naye hapana tiri kunoramba kuti usvirewo kusvira ungaite sei kusvira ende uri kuzviziva kuti wakwazisvira but hauna mhosva nekuti uri kusvirawo mukadzi asina kuroa ndakatobvunza kuti kuti yaenda zvekumanikidza iwo ndori mbo